What's this name, Anguru? Come on, Gogo. I thought this could pick you up. Pick me up. Your brother, my husband, is lying on a deathbed. And Jorungo Fungam Soromako is to cheat with me. Come on, Gogo. What about my feelings? But you hugged me. It was just a hug. So nice, Anguru. What is this? I'm going to nai. Ndilatu sumudze chimbe iyoyo. Wakainongedzera kuna mazi, kune mhuka uri uri kutaura nezvayo. Kana vanongedzera chimbe iyo kuna chimba mazi vari kutaura nezvayo. Wabva wandirovera musoro kamwe chete. Shumba maze. Mhuka uri. Pamupato unodzova shumba ipapo. Take what's fit. We're gonna stay. Hello. Babe. Chi. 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 Am I? Cha. Breakfast is saved. What do we have here? Something for a queen. No. Nditendere ndikudyise mambokadzi wemwoyo wangu. And tichafa chirapenyu ndembo zvizive. I will do anything for you, my Gogo. Gogo pano. Sonde. Sonde right. Come check out ananas. Vanga vakararama inini. Musoro ruvatema. Minoti chii? Asi temperature inambokwirai. Musoro westress uya mai. Vari kungotoka zvifunga. Vari kungochema. Kuchema. Nei murora. Kondo zvazvinoitwa. Mazi. Ndege ningoti ga nyaya ndafambira. Okay. Nei murora. Kondo zvinoitwa here nemunhu ari kutemwa nemusoro nhai vedu uyu. Garai pasi mainini. Musara muchishanda kudaro. Tochimboisa apa timbokurukura dzatafambira. Nyaya ka ndiye zvinhu zvemushakabvu nin'ina wako. Taurei ndakateerera. Zvinhu zvekumba nekubasa. Oh, okay. Ndanga ndafunga kuti imba ichinjwe zita. Handiti zvinongofambiro renai makumbo vangu. Asi zvinoda katsitsa aripo. Tsitsi. Zvino manje. Tsitsi anouya rini? Angachiti zvinhu vari kumunyima mukana kubasa kwake. Asi anofanira kuchimbidzika kuuya. Nekuti ndiye wandoda kusiya pamba. Amai. Handiti
sister menini varipo? Inini wacho ndiripo. Zikama tonderai. Like seriously, amai. Ngataure zvatsitsi. Munhu ari overseas. Munhu akaroorwa amai. Aiwe, zvine basa regu izvozvo. Anditi mimi muripo panapa here imi? Hapana nzi anobva panapa. Iwe hezvo uripo pano. Saka muchangoramba kamuri pano? Aiwa. Iri nyaya yandikutoda nyanyatsonzwa ka. Inyaya dzekubasa uku. Kwakambomira sei kubasa kwacho? Amai. Zvekubasa kwatichafa. Munoenda mega. Munozvifambira mega. Since inini musiri kundida pazvinhu. Amai, you have to know that I invested. Mari zvino chechimubasa matichafa imomo. Amai. Ziva izvozvo. Iwe tonderai. Tsoka pano. Iwewe neni tikufanira kuti tifambire nyaya dzerufu rwemwini wako. Uri kuzvinzwa? Tichafa kata extend amai. Hapana munhu ari kuziva kuti chii chakaitika. Tikutofanira kutsvaga muridzi webhutsu kuti atiudze chii chakaitika. I'm sorry, my name, but at times you have to face reality. Kambo unoshandira legacy yangu. Natasha wewe sha nizogara mushe wewe. Pana pasika kuumisira kani. Nemakumba ako anogara ari panze wayo. Sikandoregera kufika mamini. Kana wakuda zvemarriage ka. Ucharegera. Kwantiti ndokuti tizoona kuti marusambo tokati Whatever. Sha. Thanks for everything. The leaves and all. And guess what? What? Manje. Jagwa rangu rinenge rakusimsai. Oh wow. But don't thank me, Sha. Thanks, Sekuru. Look at you getting back on your feet. Jagwa on the border, chichi. Ai, waimboni paki. Ai, wazokwana, chazokwana. Ai, wauti zvokwana. I'm marking my territory. Vanofanira kuzviziva panze apa kuti you're taken. Iwewe. Ndidi. Ayo ndopenga chero. All right, bye-bye. All right, bye. Inzwa mwanangu. Isusu hatizi vanhu vakaoma zvekudaro. You are still very, very young kuti tingokuti gara. Unofanira kungosvagira umwe wako wekufambidzana naye. Mwoyo wangu uri kundirambira mai. Handifungi kuti pane kumwe kwanichada kuenda. Mashoko ekurwadziwayo. Unotozoshamisika kawa kutoti aikaka zvandatopora naimi. Murume wangu ndaimuda mai. Izvozvo tozviziva. Munhu wese anotozviziva kuti waimuda. Asi kahasisipo. Handiti, you have to move on with your life. Ndiri kuzvinzwa mai. Panopamba. Haungaregi kugara. Asi kana zera rako iri, unofanira kungotsvaga umwe munhu wekufambidzana naye wekuti munochembedzanawozve. Handiti, isusu ana baba venyu vakafa vakatisiya, asi taatachemberazve. Asi nyaya dzeloneliness idzi, aiwa todzinzwisisa. Maita basa mai, zvamataura ndazvinzwa. Asi mwoyo wangu uri kundirambira. All right, kana madaro. Come in. Mama. Sorry, Shenyu, mama.
Ndachongoti chikafu chingazotonora. Vochikafu enda unisako pasaidhi mwanangu. Ndozodzisa hangu time. Ndine kumborongedza pana zvandiri kurongedza muno. Ndati ndiri kuuya. Nai, pane gonzo randanzwa muno saka ndo randiri kutsvaga. Gonzo? Ndarinzwa gonzo. Una matambobvira tamboita gonzo izvozvo. Asi kana ririmo, ningira kutoda mushonga. Aiwa, gonzo ririmo mwanangu. Gonzo ririmo. Ndarinzwa inini. Ndati ndiri kuuya. Nai. Ndiri kuuya. Kundidhunzira muno kumuchembera vakationa ano tichi. Vari busy kutsvaka gonzo murume. Chimbomira izvozvo kwakatinzwa. You know what, Gogo? The thrill of the danger of being caught turns me on. She asked me to leave. What? Not kundidzinga as such. And Mama? Yeah, vangotiti, you know, isusu takusunungura, you need to find someone wokuti unozochembera naye, something like that. Mama said that to you? Yes. And what did you say? I'm not going anywhere tonight. Thanks, Gogo. Thanks, sir. You belong here, baby. With me. Mama, I'm not going to go anytime. Gogo, kwakumana our pocket, sir. Wow. Serious? It's a pity we're not celebrating, but I'm taking you out, you and Mchemberian at 6. So just wear something sexy. Okay. Kind of Mchemberian. Shumba. Maybe Nelly. Fana mbotaura something. Kana zviri zvembaka ine handina kana chekutaura. No, it's about my name. Waita sei? Don't you think it's too early unomusunungura? Amuzoita unge mamudzinga. Izvo zvina kana nebasa resizvo. Inini the last thing I want kuti munhu azoita mascandal ake ari pano. Iwe unozviziva zvinoita maneighbors. Gogo andimutyira mai. No, I mean she loved tichafa zvakanyanya. So tifana mbombo time yekuti ase yekuchema pasina that pressure. Okay. Ai papa une point. Une point papa. And zviri zvembaka. Don't worry. Ndikutenga yangu very soon. Birds chipping, breeze blowing, yeah, we sitting by the riverside, sun-kissed. Lost in time and yes, I love the feeling as I listen to your heartbeat. We ain't got no money, and we don't got nobody, but I've got you and you've got me. Hasinyange shakadaroke, I don't care. Tiwe wangu endoro chenu, adea dea. It doesn't matter, I don't care. Tiwe wangu endoro chenu, adea dea. Hasinyange shakadaroke, I don't care. Tiwe wangu endoro chenu, adea dea. Sara mai ngomchibite. Ukundwana nichembere chop. Ndokuya.
Chichachirungu chishumba. Shoma is a mai. Asi kutokira ndege kwenda kuDubai kana. Una dongozi ati what I'm celebrating. I am a survivor, the fittest in the jungle, and the earth is smiling at me. Oh. Sasa kangana so can do promise. I'm sorry Bankura. Tonderai. Ungovoita kunge mainini munhu asina basa. Anditi wangu chitotambonewa apa iwe wakuvatyikiridzira. Amai. Excuse me. Naitoti. Manje usiri werewo ngochinditongesa kuti hey mati murora sununguka kuenda kumba kwenyu. Saka ari wesione ni ndiani papa. Sorry Amai. She caught me unaware. Aiwa. Asi munosichimbotamba mese wani. Kubva tichafa achiripo. Ha? Zvakaipewo kutamba newe chiramu. Achipukutoka musodzi yake. Naye Amai. Ngandati sorry wani. Aiwa. Ha? Tisaone manje mwana wevaridzi. Aenda akanozvivharira kutoilet. Sorry. Look at you. Huh? You're so beautiful. There's nothing wrong with you. Tundera is very stupid if he doesn't appreciate you. Huh? Tashona kutongochedza kutamba naye. But iye tumari twaita utkoti. Twabva twamupinda mubrain zvekutadza kuziva munhu akamutambira shuwa paangari stranded. You look good. I'm sorry, Mama. I overstepped. Overstepped kuita sei kwewe? Huh? Hapana overstepping hapa. Now listen to me. I want us to go back there. Unomutaurira zvese zviri pamwe pako apa. Handiti, you deserve it. Haisi nyore mwanangu kubikira murume mukuru anenge tonderai. Apa uri kuchema futi. Handiti, now pick up yourself. Let's go. Handiti. Mwanangu zvakaoma. Zvinoinini ka? Ini ndikutoda from head to toe, straight from teki. Amwene vatsitsi ndoda kuvagadzika muti. Koza zvokupedzera zvera. Havasi kundiziva. Vanofunga kuti isusu tiri veReserve hatizive style. Masaka ndizvo kuvagadzika mutishi. Haiwa ndizvozvo. Ndekuti kuzvamangonyarara wani. Ha? Ndanga ndafunga kuti imba yachinjwe zita. Handiti zvinongofambiro renai makumbo angu. Asi zvinoda katsitsi aripo. Tsitsi. Zvino manje. Tsitsi anoyarini. Angachiti zvinhu vari kumunyima mukana kubasa kwake. Asika anofanira kuchimbidzika kuya. Nekuti ndiye wandoda kusiya pamba. Kunemenye. Chii chamuri kuda kuti shumba venyu vakuitirei? Ha? Manje zvinetse. Ende unotenga zvamunoda. Ukanyara ugwase. Hamusikuziva muroora wenyu. Pangoti kasmayoga. Mari yabva yabuda. Tora mari inete titoiziva. Yeah, I. Nagakurira kutrencho.
Pasandi no peta indina sinyope. Takakura ndakanyura mato. Yosaki kanya matope. Kanya ndiji kanyai. Kanya ndiji kanyai kanya matope. Kanya ndiji kanyai. Kanya usani kanya kanyaira. Uziwa kwa takakurira. Saka musalwa ni manyira. Tematimirira. Ene mzakande tomoto. Muchitibatira tsotso. Mageva hadi yoyo.